kare ko mabhebi manje ndapi mabhebi chaiwo mabhebi enyu ainetsa time yenyu mimi yekunzi handitataura zvemashumani tadaunzwa mabhebi yekunzi ningi naningi mabhebi ainetsa kune 1 July hanzani July agaro ngota futhi ndire bhebi anga rakanaka ero andakazipe ndabata July makaribatira kupi manje July ndakaribatira ku wacha kunzi herandi ngoje kuna foto na foto ukabva pambuya nekapa pambuya pashapi nekapa wepatuze neposi sambuya ka wokwidza wakudai so uchitakuenda kundichaidze herandi wana kubata kuherandi chanjiri heavy chiapise chekuti maiti mukapindamo hembe dzinochinja makala sochinja makala hembe nemadisco light chero akapfeka jangi yaita fanaka makapfeka zvakanaka mesimu batukazongona kwakuseni wazona kuti chipoko ichi imomo wakarohwa negasi manje imomo nemalaitsi aya manje waita fanaka nhonga tsoni batukuzotasa manje waizona kuti chipoko ichi merandi kokunoku kumaraini kunoku hakuna mabhebhi akambonetsa mumbare maybe wani chete ndi akanga achioneka aizaniko umayone 2 azati yazanda egara kumaflat aizaniko aizi neuyu ndi akambonetsa uyo amai mfana yani amai akamazaya vainesa namplanga papi kaji kusaidi kwamacho mukati yapatati kure zvinezasi ndo aimbonetsa mazuveo saka mazita makangana emabhebhi ainetsa aizi mashama yakanetsa ya tichiri kumabhebhi ka pane kamwe kabhebhi kakambonetsa munokaziya kainzani mungatatsokaziya pamweni ndakatambudzani kana nemashumani chii zvese pegi kapegi chipoko yapegi ndakaenzwa but pegi munhu akanga asikatambire kumarokesheni kapegi munhu aitambira vana pegi vaya nyaya dzavo vakanga vari vanhu vaimwira machigowanyika ndekupi kwachigowanyika St. Mary's chigowanyika yemudenga ye yaione mbavha dzekukunda national kana kukwese machigowanyika wanga wasvika 7 pa St. Mary machigowanyika nanhasi kochigowanyika kana nanhasi kwa machigowanyika watakufa machigowanyika ndo mwana pegi saka pegi anga asiriwe but anga sagarirwa efridzi here munhu aiwa pegi aitomwa machigowanyika but pegi aitumwa nembavha zvezvekuti akakuona iwe anokubhaiza wodanana nekuti afanaka kuita zelavu manje wobva abuda newe iwewe wonouraiwa wotorwa zvinhu zvese ko iye kuzoti azoita chipoko manje vanhu vaiuraisa ivava kuzakanga itori nemweya wakaipa uchina siriki pegi machigowanyika but pana blazo muna second kakambobatwa asi bhuke akambobatwa napegi kupi masendra ino pegi aenda aiti vakabva machigowanyika vaenda kumasendra ndokandotora kwaambuya abhawu iko vaione shabhini kamazana osisi pano ambuya abhawu kana nhasi shabhini iri kuambuya abhawu paosisi pasaida ndanasiri ndiye semwana here aiti vanhu vaimukira vari makuva ndiye pegi ye ipegi kana kumisa mota aimisa wotomutakura saka ndo hwani chipoko chine mbiri ndiye hwani chipoko chine mbiri yepegi asi pegi aimwa mandikutaura emumu ainwe chii pegi ainwa chibuku makaso kana pegi aimwa makaso kwemima ainwe indaimwa black label ko vamwe vainwa mabrandi ndepi brandi ranga ririmo popular that day brandi yataimwa isusu yakanga ine mbiri kare kare yataimwa yavaiti pane yataimwa isi taimwa iyi brandi yagara sereka iyi vat 69 yataimwa isusu kosi taitiri matsotsi tairova inonzi vat 69 chipfupfupiso chakangofuta sesikati chakamfupuka svika chapeka muromo kuno vat 69 kurova zvenyu yanzi vat hachine kufa vat 69 bosi sematsotsi taitikaita matuka tandichitenga ende vat 69 chakasikaone kumabhotosoro ese yaitengwa mutaundi
saka isemwa mumabhowa emutondo majaya yaiwe iri mu-VAT 69 ko bushad munoiziva bushad bushad takaino but isisi takati singaiti bushad because taida VAT 69 because VAT 69 ka yaidhura asi action yekutsvaga mari yakanga iright ana bushad dzaa dzakachipa majana dzairemera kuti afana kamadhiramu sokatakura dhiramu manje inda dzaidhaka nekuti matsotsa hamo hwao unoremera afana zokuremera miri matsotsa acho hwao unodhaka ka usingaremeri fangeremerwa sedhiramu manje unobatikidzwa paposition fanike kudhaka unengoita vaisiro ikazvinyoronyoro zvakafana nhasi vaisiro iri right ukashaya vaisiro rachatewa ndo mabrandi akanaka iyo nguva yazvino ukashaya vaisiro rachatewa kwapana vari kunwa kazedha munovati china kazedha akakumwa nekerekenge petrol yakabatirwa moto chire chizvo yakabatirwa moto unoziva unopesa vanhu maauta kaika ukaramwaka chikafu chikashota mukati mehura muememo kanopisa kupisa kandokutara kakushura iwo hura hwakawanga uri normal saka uchatanga kuti pota uchingodzwa mudumbu musina munyatiso mukati memakashurwa hura kuitwa tumaronda tuyotuyotu saka unoziva kushurwa kwohura mukati memudumbuka kwasiyana neronda repanze rinokurumidza kurwa nemibhorepora saka maronda emuhura aya hakurumidzi kupora ndobaoneko chitukadzika chikafu choka maronda anodzimbuka wotanga kudzwa mudumbu bekana komwa zvimwe zvisina munyati unongodzwa mudumbu so kumwa iko kaini kuti kane kanosura chihura mukati iwe ufunga kuti mudumbu aya hwakatoshurwa hura nekaini kuti kanopisa saka kobanwa akatodiwa kai sakatoipa kobrongo bhorongo iyi yakanaka but inoudza mazima hakwenyu akaona kakudhara mudhara enya anaora mina timonyatsaona angu aora nekuti angoora kukodzera pazino kudaro makambonwa kaimburungu ndakakarowa zangu asati kane kahwake kumwe wakashama kudira wakashama ukadira direct nemazonga bvaka kahwake kumwe wakashama wadira parimi kakandi asi matsotsi mazhinji akakusenzesa matsotsi akawanda emotokari kurova marobhari nechine kubvuta zvinhu muto nemota vancho vari kurova bhurongo iri matsotsi akawanda kuti hainetesa nemakombo aya amabharanzi aifudza mbudzi aya akunye pana kubatarisa kuti madenga vaifudza mbudzi kuti zevhapa nemakombo vakatanga kumudhaivha manje akadani musikana akanaka so anenge akufunga kuti manje aamuwaisi ati vaifudza mbudzi kumusha ndobva angotaaise ndobva apinda kukombi ndokufunga kuti vasikana anenge achipinda kukombi nekudoa vasikana anenge afunga kuti muwaisi vaifudza mbudzi avo kumusha uko handiti havasi mawaisi vaifudza mbudzi avo chena akanotora muzukuru wake kumusha wako ane license ndobva amuwanisa basa kumakombi saka kumakombi kunowanda akadzi right anenge achapirwa nevakadzi vakadzi vari munhu wemuharare ka saka masikiri akadzi muno muharare nekuti vakadzi vanobhaisikawo nemotikari injini manje saka mukadzi anenge akutaura nemuzukuru wajena manje ka wozi mukadzi abhaisikawo neinjini uyu muzukuru wajena une injini akabata manje akaona bhizi kuita bhebhi nekudzere chiwaizika anenge atofunga kuti amuwezisiriki manje vataifudza mbudzi matsaga vatofudza mbudzi vaifudza mbudzi ava inemogarapo chena anozitenmirire vaifudza mbudzi kuzevha vapaaze makomba asi nyaya yekuti anenge anyenga asikadawo muno manje nekombi injini yemotikari yemanje unouraiwana unozaziika majeka anenge afunga ati amuwazisireki so zvakanyanya kozoti mahwa kumumwa mazuva anaya ekuti unoziva munhu unongopinda pesinezo chimwa aine bhebhi reriye wozotora mota akupinda nebhebhi ofunga kuti amuwaiso aiwa aibvudza mbudzi ava musha obva atorwara jena kuti zimweni nasenzi yaudhayazokombi